Right, chokwadi chiye chazobuda pachena. Bybit mukadzi wemunhu akaroorwa. Pari zvino ndakukusiyai muchiona interview yaBybit iyo yakaitwa kwaDJ Ola, iye achiramba kuti akaroorwa, vanhu vachitaura zverunyerekupe iroro. Pane makuhwa anga achitaurika pasocial media zvichinzi Bybit wenyu uyu akambogara nemurume zve2 years. Chokwadi here? Vanhu vari kunyeba handiti? Ndauya kuzivisa mhuri yeZimbabwe kuti Bybit mukadzi wangu ndiye mukadzi wangu wandinaye paini. Bybit akaita mukurumbira mushure mevhidhiyo iro ravakaonekwa vachirwa naPrecious vachibva kuchikoro kuMount Darwin. Ruzhinji rweZimbabwe rwatanga kumupa rutsigiro rwekuti aende kumberi mushure mekunge abhihevha semwana akarerwa zvakanaka pafight iyo akazama kuavhoidha. Mushure mekunge Bybit aita mukurumbira nevhidhiyo iro ravakarwa vachibva kuchikoro, akatorwawo nevamwe vanoita zveindaneti zvichisanganisira Adopted Son. Ndiye mumwe wemunhu akatora Bybit kuti vamubatsiridze parwendo rwake rwekuita ucelebrity. Bybit aiva akachengeta masecrets ake kuti akaroorwa, izvo zvazoonekwa mushure mekunge auzotorwa nemurume wake muno muHarare. Adopted Son uyu udai kuchema nenyaya yekuti Bybit atakurwa nemurume wake asati apedza macontract akasaina ekuita ambassador wemakambani akati wandei. Regai tione mameseji anoteera. Kana iri first time yakusvika pathis YouTube channel, ndokumbosubscribe woturn on the notification bell so that patodzoka nemamwe manews updates akupisa unomaona. Much love.